kana pasina munhu akandibvira akakumbira zvikuru kuti Philip akwire mungoro yake agare naye. Ngaakongorerwe mashoko atenzi anoperera pano masikati ano. Haleluya. Amen. Masita yenyu nekuverenga shoko kwakanakisa. Ndichariverenga zvakare nechirungu. Acts 8 verses 30 to 31. Nechirungu rinoti, Then Philip ran up to the chariots and heard the men reading Isaiah the prophet. Do you understand what you are reading? Philip asked. How can I, he said, unless someone explains it to me? So he invited Philip to come up and sit with him. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Ndichatanga nekubvunza mubvunzo kwamuri mose masikati ano. Makambovhura bhaibheri moriverenga, moverenga ndima kana kuti chitsauko. Mapedza kuverenga mobva mazvibvunza kuti zvinhu zvandaverenga zvinomboreveiko izvi? Varipo here pakati pedu vekuti vakamboverenga bhaibheri chapter yese, passage yese, mascriptures, vapedza votadza kunzwisisa kuti zviri kumbopinda papi mukati meupenyu hwangu? Nguva shoma yapfuura, a very very close person kwandiri akaopena up achindipa mubvunzo, or rather wanga usiri mubvunzo, but akashiya zvinhu zvakandishamisa, zvakandikatyamadza zvisingaite. Akati, ini bhaibheri handimborinzwisisa. Ndakashamisika nekuti munhu wandiri kutsaura haasi mutsva mukutenda. Akakurira mumba maina mato. Akakurira kuchechi. Vanhu vaya vaienda kuchechi at least 3 times a week. Munhu watinoti nhasi tinomudescribe as a seasoned Christian. Wekuti kuchechi anenge achizivikanwa achibata mabasa akawanda mumba maMwari. Kwete nekuti ari kupretenda, asi nemwoyo wakatoperera achiitira Mwari wake. Asi akabuda pachena kuti ini bhaibheri handimborinzwisisa. Her honesty touched me deeply. Zvakandirangaridza kuti kazhinji tinorarama tiine assumption yekufunga kuti kugara kwatiri kuita tichiuya mumachechi, tichisherana shoko, okuuya kwatiri kuita tichigara muchechi, tichionana tinamata tiri pamwe chete, vanhu vatendi vari kuuya havana machallenges ekunzwisisa bhaibheri. Asi secretly tinavo vatendi vari kunetsekana nekurinzwisisa shoko raMwari. Mwari vanenge vachimuda nemwoyo wakaperera. Bhaibheri vanenge vachitorivhura, vachitoedza kuriverenga nemwoyo wakaperera. Mabasa aMwari vari kutoabata nemwoyo wakaperera. Vamwe vachitopa zvegumi, zvipo kubatsira vanhu muchechi, asi shoko raMwari rinovanetsa kunzwisisa. Endi vamwe nekutya kujajwa havazvitaure pese kuti inini zvinotondinetsa. Ndiri kutongorarama nekunzwa parinenge razongoparidzwa namufundisi. Zvavaparidza izvozvo ndakabata ndozvaakundisimudza, asi pandiri kugara ndega ndichiriverenga ndiri kubva ndabatwa nehope. Vadikani tine vatendi vekuti kana vabata bhaibheri, not only kuti rinovanetsa kunzwisisa, vamwe vacho they find it so boring. Hope dzinobva dzauya. Vamwe vacho vanobva vawana confusion, kutadza kunzwisisa, clarity haiwanike panguva yavanenge vachida kunzwisisa mapassages kana kuti ndima dzavanenge vari kuverenga. Vamwe vanoti vatanga kuriverenga, they start seeing contradictions zvekuti vanotadza kunzwisisa kuti zviri kumborevei, ko izvi zvandaverenga nhasi ingapaya zvakambonzi. Vamwe vanoriverenga Bible as a novel. Vapedza kuriverenga, there is no revelation, there is no wisdom.
chavanowana chavanowana mushure mekunge variwerenga knowledge or rather mazwi anongoenda achinogara mubrain dzavo, asi they are not transformed neshoko iroro. They just found information, but that living word harina kubva ravabata mwoyo yavo and harina kubva ravatransforma. Tikada kuzvitarisisa vadikani, even kune vakurinzwisisa nhasi Bible, in some seasons of our life, tikanasoda kuva very open, tinoona kuti pane dzimwe nguva dzataiti tikabata rimwe bhuku kana kuti ukabata a certain scripture, pamwe nongori kuverenga kuna Levhitiko, unoti waverenga wafamba naro, wotanga kuzvibvunza kuti zviiko zvandiri kumboverenga. Kuzoti panenge pari kuiswa nhoroondo yekunzi Jese akabva azozvara David, then ipapo David achibva azozvara vana vake vakomana, zvichienda sometimes unobva watorasika kuti zviri kumbobvepi zvichienda kupi. Hallelujah. Vamwe vanoti vatanga bhuku ramaKronike kana kuti Chronicles, uchipedza kuriverenga kudai kubva watorasika kutadza kana kuona kuti zvakanyorerwei muBhaibheri uye zviri kupinda papi mukati mekurarama kwangu o muupenyu hwangu. Application haitooneke. Hallelujah. Nhasi handina kuuya kuzoparidza vadikani, ndauya kuzodzidzisa. Ndine tarisiro yekuti kana paine ari pakati pedu ane maareas aanoita struggle with secretly, panopera chidzidzo chanhasi achawana direction, achawana makeys, achawana zvombo zvekushandisa kuti 2026 rive a different year. 2026 rive a year rekuti ini mugore ra2026 ndakakwanisa kuriverenga Bhaibheri kubva parinotanga kusvika parinoperera. Mushoko ratanga tiri kuverenga nyaya yedhe eunuch kana kuti zvoni gurukota, rakanga riri kuverenga shoko raMwari. Ipapo tinoona Mwari vachituma Firipa kuti aende kwaari. Anosvika achinomubvunza kuti uri kunzwisisa here shoko rauri kuverenga? Murume weEthiopia akanga ari sincere, aitoda kunzwisisa shoko raMwari, anga akatogara achiri njera, asi akanga asiri kurinzwisisa. Hallelujah. Anotaura chokwadi chake kuna Firipi, anobuda pachena kuti ina handisi kuzvinzwisisa, obati ndingazvinzwisise sei kunze kwekuti paine anenge atondibatsira kuti ndirinzwisise shoko. Hallelujah. Tikaenderera mberi nethat scripture, tinoona kuti Philip akazomuinterpretera shoko iroro rakanga riri kuna Isaiah, kusvika pekuti iye the eunuch akabva atendeuka akasvika pakunobhabhatidzwa. Ipapo tinoona kuti Mwari wedu wakatendeka. When we seek him sincerely, tichitsvaga shoko rake, tichida kumunzwisisa, tichida kuwana chiso chavo, he is just, he is faithful. Vanotibatsira Mwari kuti tirinzwisise kuburikidza nenzira dzakasiyana siyana. In this case, vakatumira Filipi. Masikati ano vadikani, tiri kuda kuti timbotarisa kuti gore rino ra2026 hatikwanisi here kurirongera zvakasiyana sekurongera kwatanga takaita mamwe makore. Nditenderei kubvunza mumwe mubvunzo zvakare. Muna 2025 vangani vedu vakakwanisa kuverenga Bhaibheri, shoko dzvene raMwari, kubva kuna Genesis kunosvika kuna Revelation pagore irori? Vangani vedu vakakwanisa kuriverenga kubva kwekutanga kuna Genesis kunosvika kuna Revelations muna 2024? Alright, tabvisa 2024, tabvisa 2025. Ngatiti muupenyu hwedu hwatararama o muupenyu hwenyu, ndianani vati vakwanisa kuriverenga every word, every sentence, every passage, zvese zvirimo kubva muna Genesis 1 kunosvika parinopera kuna Revelations, even over the course of 2, 3 or 4 years? Vazhinji vedu havasati vazvikwanisa. Handina kuuya kuzojaja anyone muzuva ranhasi, asi I have come to invite you on a journey. Ndauya kuzokukokai kuti gore ra2026
tadii tizvipire kuti pariri kutanga toda kutanga kuverenga shoko raMwari kubvira pekutanga kunosvika pekupedzesera. Dzimwe dzenguva zvinoita sechinhu chakaoma, asi ndinoda kukuratidzai muzuva ranhasi kuti hazvina kuoma kana tichinge tazvipira. Kune vakastadza magwaro vanoti unongoda about 40 to 58 hours kuti ukwanise kuverenga bhaibheri kubva kwekutanga kunosvika rekupedzesera uchiverenga every word. Ndati about 40 hours. Ndiri kureva shift yesvondo 1 week is all you need if you are fully committing yourself to reading the Bible. Hallelujah. Kune vanoshanda mashifts vaya vanoti ndaenda kushift 12 hours. Shift iyoyo is close to the amount that you need kupedza New Testament yese. New Testament unokwanisa kupedzwa in 15 hours. Kana uri just an ordinary reader, usiri munhu anoverenga achimhanya. Kana uri munhu anoverenga asingamhanye, Old Testament yakati kurei unoda 43 hours. Close to a week unenge watopedza kuverenga Old Testament yese. Hallelujah. Alright, pakati pedu tawirirana vadikani. Takabva kuUdhaya, takabva kuZimbabwe, tikauya mudiaspora, tine mabasa, tine vana, tine so many commitments. Ko kana uri munhu anoenda kubasa, uri munhu ane busy schedule, ukazviudza kuti zuva rimwe nerimwe rangu randiri kurarama, I'm going to commit 1 hour pazuva to read the word of God. Bhaibheri unoripedza in 2 months. Ukati ndiri kukomita 30 minutes ndozega dzandinokwanisa kuwana pazuva, in 4 months unenge wariverenga kubva January kubva Genesis kunosvika kuna Revelations. Hallelujah. Ukati ini ndiri very very busy, schedule yangu yakaoma, 15 minutes pazuva, Bhaibheri unoripedza in 8 months. Hallelujah. Saka zvii zvatingakwanise kuita kuti tikwanise kuverenga Bhaibheri? Or rather ngatitangirei pekuti zvakambokosherei kuti tiriverenge Bhaibheri kubva kuna Genesis kunosvika kuna Revelations. Zvichida makore ese tatingoti apa takanhonga paseji tikamboverenga iri bhuku tikambobatawo tikafamba naro. Ko nhasi sei Pastor Jose vazoya vachiti ngatimboriverenge rese kubva kuna Genesis kunosvika kuna Revelation? Zvikonzero zvacho zvakawanda vadikani, asi nepamusana penguva ndichakwanisa kungotaura zvishoma shoma. Bhaibheri in its really the full context rakazara rese rinotipa a complete picture yaMwari. It's a continuous narrative yeurongwa hwaMwari concerning humanity, concerning vanhu, kubva pacreation kunoburikidza kuredemption ichipfuuridza kune nyaya yeeternity, upenyu hwatichazonogara nekusingaperi. One continuous story. Saka kana uchinge waiverenga uchibva kubva Old Testament kwazvakanotangira, paunozonosvika kumagumo unenge wava a better understanding of everything that happened in between. Tichida kupa ma-examples of real life yatinorarama. Kana uchiona film kana kuti movie, hauuye ubongoona 2 minutes, wobva waenda udzoka after 30 minutes wobva ngoona kamukapisi wobva waenda, wobva wambomhanya wombonoona kamika 1 minute kekumashure wobva uzoenda kuconclusion wobva kuti therefore ndaona firimu racho rachienda so zvafamba so. When you have not watched the whole movie, uchafila in nemamwe mascenarios asi tomboriwo aitika paunga usipo. Kuti uone movie ui understand, unoigarira kubvira pekutanga woiona kusvika painopera. That's when it becomes more meaningful. The same with our lives. Kana tichida kunzwisisa God's plan, urongwa hwavo neupenyu hwedu tese, tinofanira kuiverenga nyaya yacho yese kubvira payakatangira, patiri nhasi, zvakaitika kumashure tisati tasvika nhasi, nezvichaitika kubva nhasi kunosvika kumagumo. We need to have a complete picture of God's story. The other reason yatinoverengera Bhaibheri rese kuti tiavoid misinterpretation. Zvanambotaura zviya kuti nyange ukaona movie uchiti wamboya wosvikoona paminute number 5 woenda wozozoona minute number 30 wodzoka womboona kana pekutanga paratangira paya wozongoona conclusion. You will misinterpret that movie. That's the same thing even neshoko raMwari. When we do not understand how my events
or my circumstances were changing, ne order yacho yazvaiitika nazvo tisina imwe information, tichaisa ma-interpretation edu asiri echokwadi. Tichaverenga mamwe mavhesi atichatadza kunzwisisa kuti Mwari vari kumbodzii. Tichaverenga zvimwe zvinhu zvichabva zvoita sezviri kucontradicta because hatina a full picture yekuti apa zvataurwa mushure mekunge paitika chakati nechakati. Asi kumashure Mwari pavakambotaura the same words vachitaura kuna nhingi panga paitika chakati nechakati. Saka kuverenga Bible in its entirety rese rakazara kunotibatsira kuti tinzwisise Mwari, tinzwisise maverses atinoverenga, tinzwisise mascriptures kana ndima dzatinenge tichiverenga. Hallelujah. Chimwe chezvinhu zvazvakanakira kuti tiriverenge Bhaibheri rese tiri pedze inyaya yespiritual growth, kukura nekuwana maturity parutendo rwedu. Vadikani, the Bible ishoko raMwari kudya kwemweya. His word is a lamp to our feet. Chikafu chatiri kudya. Saka the more we eat that food, the more we grow. Tikanga tiri kuriverenga tichiramba tichidzidza zvese nemama areas atatisina kusvika, tichisvika kwese ikoko, tichava vanhu vari wiser, tichava vanhu vachakura pamweya. Christians who are mature, Christians vakamira, vakasimba, well positioned to understand who God is, well positioned to understand hukama hunodiwa naMwari pakati pedu navo, pakati pedu nevadikani vedu. Mwari munhu, in the sense ekuti God is a person, is 3 persons in one. Asi ari munhu kudaro, yes, God is a spirit, but he's also a person. Anotoda a relationship nesu, relationship pakati pedu navo. Saka kuti relationship iyoyo ikure, we have to invest time in knowing him. We have to invest time in strengthening our relationship. We have to create an environment inotounza intimacy pakati pavo nesu. Ivo kwavari maoko avo akavhurika at all times. He is waiting for us kuti tiuye padyo navo. He is waiting for us to sit patsoka dzavo tichitaudzana. Ivo, he is available for us 24/7. I say how strong our relationship is going to be is strongly dependent nekuti isusu tavatendera Mwari vacho kuti vauye padyo kusvika papi. Hallelujah. Saka studying his word inofoster a relationship ya pachirungu yatinoti iri intimate. Pachishona relationship hukama hwakasimba. I think kana titaura shona yakadzika tinobva tati wakasungwa negasha. A strong relationship inouya kuburikidza nekunge tadzidza shoko raMwari, tavadzidza isusu for ourselves after we have known him first hand. Kwete kuti waziya Mwari wauri kuudzwa nevamwe vanhu. No, when you know him, when you study the word of God, you will know him first hand for he truly is. Kwete Mwari wauri kuudzwa nevamwe. Ndichabva ndangokanda a very short memory yabva mundangariro dzangu. Pandakanga ndiri kukura ndiri kamwana kadiki kekuSunday school. Zvandinorangarira mostly about who God was based on zvaiparidzwa kuchechi. Anga ari Mwari who is waiting to judge masinners. Vatadzi. Nekuti taigara tichidzidziswa kuti kune gehena rinopisa, ndaifunga kuti Mwari ndiMwari akagara nenotebook rake ari kudenga, akatarisa pasi, akinyora zvitadzo zvevatendi o zvitadzo zvevana vake, waiting kuti azotirova neshamu iya inopisa inorwadza obva atikanda mugomba remoto. I knew God as a God of wrath. Mwari vehasha, Mwari vakatsamwa, Mwari vakamirira kungoona pandinotadza. Because even though God has wrath kadiki iki pane wrath kadiki iki pakarekta yaMwari. Kuzhinji uku kuzere nerudo. Asi nekuti ndaingoziva zvishoma zvandinenge ndazwa kuchechi zvichidawo mufundisi pandaenda kuchechi ndo zvavabva vasimbisa kana kuti ndo area yavaispecializa navo. Ndakanga ndiri kutoita walk away from the true God nekuti ndaisavaziva for who he is. Asi the more I now started reading Bible ndega, that's when I started realizing kuti no,
uyu Mwari atori Mwari werudo, akatosiyana naMwari wandanga ndacreate inini mumusoro mangu based on information yandanga ndiri kuwana second hand from people. Saka zvakatinakira vatendi kuti tiite marelationships edu isusu tega naMwari watinoziva isu pachezvedu. Ndichangotaura one more point kuti tikasike kufamba. Chimwe chinhu chakatinakira ndechekuti when we have that close relationship naMwari, kubudikidza nekuverenga shoko ravo, shoko iro ratiri kuverenga, it renews us. It renews our mind. Tiri kuvakwa patsva kubudikidza neshoko. Ndinoita senge tiri kuona David paanenge ari kutaura kuna Mwari paya achiti, Mwari, create in me a clean heart, renew within me a steadfast spirit. Zvinhu zvinokwanisa kuitwa neshoko raMwari. Shoko raMwari, it shapes character yemunhu. David would get shaped neshoko raMwari, and the same will happen to us kana tichinge tiri kuverenga shoko raMwari. That word rinova nenyu, it transforms us. Rinotichinja maonero, rinotichinja mafungiro, rinotichinja even kuronga kwatinoita upenyu hwedu. Once we get to know the God whom we serve, kubudikidza nekuti consistently read shoko ravo, we will align maplans avo neurongwa hwavo. Kuti titenge totozoziva urongwa hwacho hwekuti align our plans with, hunge taverenga shoko, tatonzwisisa kuti ivo Mwari vacho vanombodei. Hallelujah. Vadikani, 2026 ngatimirei panzvimbo yekunzwisisa shoko raMwari. Let's position ourselves in a way yekuti tikwanise kuva that understanding inobva kubva kumushoko raMwari. Ndambotaura ndikati shoko raMwari is a lamp to our feet and a light to our path. Shoko raMwari vadikani ndiro rinotibatsira kutipa wisdom, uchenjeri, kunzwisisa mukati mekurarama kwedu. Rinovhura maziso edu to the truth or to chokwadi. Tichinge tafamba naMwari, tichispenda nguva yedu in knowing him, nzeve dzedu dzinovhurika kuti timunzwe. Mwoyo yedu inotanga kumunzwa Mwari. Mwoyo yedu become open. We become even more sensitive to the voice of the Holy Spirit. Tinosvika pekuti tinenge takunzwa manyukunyuku kunakidzwa naro kuverenga shoko raMwari. Some scriptures achita pop out kana uchiverenga paya, wotoona kuti iri ndiro shoko rangu randiri kupiwa naMwari nekufamba naro muzuva ranhasi. Uchitanga kuona ma-answers to some of the questions that you had. Zvese izvozvo zvinobva mushoko. It will transform us. Rinotichinja to be better people. Rinounza clarity pakanga paine confusion. Rinounza strength pakanga paine weakness. Rinounza hope pakanga pave nekuneta mukati mekurarama kwedu. Reading the word of God will transform us. Zvakatinakira. Saka tinozviita sei? How are we going to do it? Chinhu chekutanga chatinofanira kuchinja, or rather one of the things that we need to change is our mindset. Ndinorevei? Nguva yatinopedza naMwari, o nguva yatiri kutora kuverenga naBhaibheri redu, tikangoitora sekunge inguva yatichata set aside kuti when our program is convenient, then I'll flip through my Bible, or ndinozowana minutes ekuverenga shoko raMwari. Kutaura chokwadika, harimbopera Bhaibheri ratoda kuverenga gore rino iri. Asi if we set ourselves panzvimbo, if we position ourselves kuzviudza kuti I want to be consistent, Mwari ari mubatsiri wangu, ndiri kuda kutsungirira, ndozviisa pahighest priority yekuti zvimwe zvinhu zvese zvichazouya, asi nguva yangu naMwari iri pamusoro, zveshuwa will make progress. And zveshuwa tinosvika kuna revelations panopera gore rino. Ndinozwa kusimudzirwa nema-testimony or rather how other pastors or vamwe vafundisi describe nguva yavanospenda naMwari when they are reading the word. Kune mumwe aitaura achiti, inini when I am studying shoko raMwari, kwandiri ndiri mumeeting,
it's a time yandiri kuengage, inguva yandiri kutaura nemunhu, a real personality, someone with my real desires, inguva yangu naMwari. Therefore kwaari inguva yakamukoshera. Kune mwe mufundisi aitaura kuti inene nguva yangu yekuverenga shoko raMwari, I schedule it. Inguva inotoenda pakalenda pangu yakanzi scheduled meeting with God. Ende kana pakaita munhu anonoka padoo aiti ndinotanga ndakumbira Mwari for permission to go and answer the door. Onzwa kuti Mwari vari kumutendera here kana kuti no. Nekuti inguva yavo naMwari, he is not the one who is in charge panguva iyoyo. Inguva yavo naMwari is more important than anything else. He honors God panguva iyoyo, anoikoshesa. Anoziva kuti ndiyo meeting yakatokosha kudarika any other meeting yaanogona kuita out there. Haasi kupa Mwari nguva inenge yazosara pane zvimwe zvinhu zvese, asi ari kupa Mwari the highest priority. Mumwe akataura akati, ini ndinoisa a chair across me. Iri kuratidza kuti like it's a chair inogara Mwari. A reminder yekuti murumu muno mandiri ndichiverenga shoko handisiri ndega. God is with me and he is talking with me. Saka kuva nechair iyoyo is a reminder, something that chinokutransforma iwewe kuti uzive, urambe uchirangarira kuti hausingori wega. Saka whatever decision yauchaita, hausingori wega mumeeting iyi. Foni kada kurira, usati wamhanya kutaura kuti okay, kuti kuita kwanzi ku Facebook, kwanzi ku WhatsApp, kapina message. You are knowing kuti you know what, ndiri meeting naMwari. Ndinoda here kuti Mwari hold on, ndimbotarisa WhatsApp. Kana kuti no, ndikutozvidza kuti mangwana ndisati ndaya kumeeting, I'll make sure kuti phone yangu iri pasilent. So that pandiri kuita meeting yangu naMwari, I'm giving him all of me, zvese zvangu. I remember one time during Women of Dominion, ndichitaura this other lady. Akataura something achindoudza kuti inini kana ndakunamata ndinoti Mwari garai apa. Ndotanga kutaura ene ndinotaura naMwari senge Mwari ndiye shamwari yangu kana kuti ndibaba vangu, ndichinyasotaura naye ndichidurura. Panguva iyoyo hazvina kundimekera sense. In my mind ndakatanga kufunga kuti but God is omnipresent. Vagara vane vangori pese all the time. Kana wakuzovati Mwari huye mugara apa. Ndichiona kunge hausisiri kuita, hausisiri respectful, wakuita kunge wakuva limiter from his omnipresence, wakuvati huye mugara paside pangu apa. But vadikana, I'm here to tell you that there was a season in my life where I remembered her words. And I would say, Mwari garai apa. Ndiri mumotikari ndichidriver. I was going through a difficult situation. And I would say, Mwari garai apa. Don't drive tichienda, tichitaura, ndikaimba, ndikanamata, ndikadi. And it helped me. It reminded me that he is close and sindega mumota. Ndinavo Mwari. It was our time. Taifamba tese kunosvika kuchikubasa. Ndichiziva kuti it's me and God. So changing our mindset mugore na 2026 is going to help us. Kuti tizive kuti nguva yataita set aside for reading the word of God, haisingori spare time yedu or just a convenient time. Inguva yakakosha. Sticking to that important time and understanding God is a part of it is going to help us. Imwe key yandiri kuda kushare nemi nhasi zara nhasi vadikani inyaya yetime kana kuti nguva. Ndiripo nhasi kukureminder yekuti, or rather to encourage you kuti find a time that works for you. Tagai nguva yakakunakirai. Pekutanga, it's going to be a lot of trial and error. Uchitukasama nguva iyi pamwe unoona hazvikuitiri. Ndinogona kupa minzaniso yekuti naku yeti vanhu vanotaura kuti start your day and end your day with the word of God. For me, Maneru, yes, I love reading the word of God, but kazhinji ndakaneta kusvika pekupedzesera. Saka dzimweni dzenguva zvinhu zvandapedzesera kuverenga usiku mangwana kusina ndichazvirangarire. That's just how my body works. And because I have a very, very busy lifestyle, that's a part of it. So yes, I enjoy spending time naMwari usiku, but I'm not going to let it be the time and not iyi ndonguva yangu naMwari. For me, makuseni works better. Vamwe vanoti makuseni anovashandira zvakanaka,
vamwe vanoti manheru anovashandira zvakanaka. Kune isusu vanofarira makuseni, it gives us time to meditate throughout the day on shoko ravaverenga makuseni. Kune vamwe vanofarira makuseni, for others vanofila kunge shoko raMwari rinotidzidzisa to go before the Lord with our first fruits. So when God has given me the gift of life, the first fruit, which is the first few minutes of my day or the first hour, ndrukidzvosa big kuna EMC. So during that time, that's the time for me to have that one-on-one conversation, one-on-one meeting na Mwari before I invite or I involve anyone else. So find a time yakakunakirai pakuverenga shoko. I used to work nemwe murume aiverenga shoko rake pa lunchtime you'd be reading his scriptures kubasa. Or akakatika kupedza basa rake, the moment he's done with his script, with his work, and then he would read his tasks. Akapedza his tasks, then he would read his words. Pano mukamakuseni aitanga basa rake apedza akudedicate nguva yake kuna Mwari. Just find nguva yakakunakirai. Another thing or another weapon that you can use is finding location yakatinakira. Sometimes mumota ndambotaura kuti nini there was a season yekuti mumotikari mangu tichibva pamba kunosvika kubasa, it was just me and God all the time. Sometimes mumotikari mako is going to be a place of worship. Pamwe ndonguva yako iyoyo yachaverengera shoko. Others prefer kuriteerera versus kuverenga. Vamwe vanofarira riri kuverenga shoko pane kuteerera ma-audio Bibles. So find a location that works for you. For others, closet, kufugama chaiko kana kupeta chisero closet mako mune hembe. Others bedroom medu. Just find one spot yaunoziva kuti iyi ndiyo nzvimbo yangu yandinoita ma-meeting angu naMwari. For others, balcony. Pamune kuchidziya paya vanofarira vanogara panze nebhaibheri rake mumwe nekafu yake kofi maoko. Just find time that works for you. Vasina pekugara pakasununguka, vamwe vanoshandisa mubathroom chaimo, ndo paanoita their quiet time with God. There was one time when I was listening kune mumwe mufundisi aitaura kuti there was a season in my life pandakanga ndiri very busy nevana vacheche. Saka quiet time naMwari yaiva shoma. Asi what I would do is I would write my scriptures. Ndoti pandinomira ndakasuka paya, ndonamira ka scripture pamusoro pe sink, like pamusoro pamadziro, pamusoro pe sink, kana kuti pa side pe cupboard iri padhuze nepa sink. So that pandiri kusuka mandiro ndakatarisana nema scriptures andiri kuverenga ndichiita meditate on. Ndobva ndanamira ma scriptures mubathroom kumadziro, 1 or 2 scriptures. Pandiri kugezesa vana vaya, I have a different scripture that I'm reading and meditating on. Even when I'm in my bedroom, when I'm cleaning, at least I have a scripture somewhere. So find what works for you, depending on the season yauri and how busy your schedule is. The other thing that we can use, Mukorernora 2026, to position ourselves to know God through His Word, is creating my systems and not to be consistent. Tirikuramba kuva ma-Genesis babies, kana kuti vana vanongoverenga Genesis gore negore, kuti panitwa ma-New Year resolutions, waverenga Genesis, by the time inosvika February wamira, gore rinoya futi, wakuti ndakutanga, year in, year out, unongoverenga Genesis, pamwe unogumira kuna Exodus, kana kuti Leviticus. Tikuti gore rinovadikana, tunonobata Revelations. Kuti tisvikepo, let's create my systems anotishandira. What can we do? We can install my Bible reading applications per phone pedu. Some of them are not under phone itori per airplane mode. You can read your Bible. Create my notifications anoya achikuza kuti no nesura unaverenga Bible rako, or reminder yekuti you have to read your Bible pakati. Ipa title kunguva yako unospenda na Mwari, you know, my quiet time with God, my Jesus time, my meeting with my Creator. Give it a title, schedule it, put it on your calendar in a highest priority. Others prefer to listening to the Word of God. Download your Bible. It's a phone. Listen to it mumotkari uchenda korukwenda. Or maybe some MP3 players, whatever it is. But create my systems that work for you. Others even prefer a Bible in every room. You know, mu bathroom, panchibo pekwe na phone, unasiya phone yako pa table, you go to bathroom,
paungachoneta 5 minutes uri mubathroom uri pafone, you're now spending 5 minutes reading at least a paragraph in the Bible or even a psalm. So create systems that will foster an environment that can help you to read the word of God. Then one of the things chandakadziza, remember patatanga tiri kuti someone open up kwandiri asiti andiri nzwisise Bible. One of the things chandakatanga kushanda navo was teaching them kuti Bible ane translations akasiyana siyana. Sometimes we are not taught those things. Asi zvakakosha. When you want to understand the Bible for the very first time with a better understanding, my recommendation is start a Good News Bible. It is the simplest of English. So even though some things might be lost in translation, that Bible is going to help you understand zvakanyanyisa. Harina mazai nemamwe mawords akaoma aya anenge angotorwa directly from the Hebrew language to English. It's very, very simple. Start with the Good News Bible, maybe then move on to NIV, kana kuti Amplified, kana English Standard Version. Always end up in the King James Version. It's the most accurate, but the most difficult to understand. The other thing is just having your Bible also in different places. Number two, in every room. Others also prefer having a Bible under your pillow, kana kuti next to mbeda wako. Zvinokubatsira kuti uchitomuka right away watone Bible rako rekuverenga. Or ukamboti, let me go lie down. Paunomuka paya une Bible, unogona kuti grab your Bible, read a few scriptures, and that will be very helpful. There are also other tools that we can use. Kune Bible concordance. Ekuti anoku explainera kuti Bible word irawana mu Bible rinoreva zvakati and rinoshandiswa pakati nepakati rinokupa scriptures and what it really means. We have study guides. Those are very helpful as well. Nema commentary. So making use of those things is going to help us to get kwatiri kuda kusvika. Lesson yangu yakareba saka ndichangotara zvishoma zvinhu true then ndobanamirira pano rimwe ogore tinogona kuzo continue. Then the other thing that I wanted to share with you is when you are reading the Bible for the first time, muchasanganisana passages akawanda that have never been preached about muchechi, that you have never ever heard of anyone say anything about those things. Saka my questions achawanda. Kune zvimwe zvinhu zvaunogona kutadza kunzwisisa. Pamunosvika pamusinganzwisise, add sticky notes. Ndinowanzofarira inini or vanofarira kunyora questions. Write questions but don't stop. Add those questions and it's kana ka sticky note akanganisa Bible rako. Add a sticky note wonyora Bible racho, I mean the chapter, the verse and the questions that you have, and then you continue reading. When you are reading the Bible, the very first time, you are not going to understand everything. So what am I imenu? Kore rimwe nerimwe paunoriverenga, Mwari vane nyasha. Vanenge vachingorura better and better revelations, more understanding. Vanenge vachipa more clarity. I'm sorry, Pastor Josie. I'm sorry. Vani vari kubata kana kuti mapureti kana kuti chii, ndapota hangu iPhone pamute. Zviri kukanganisa kuzwikwa kweshoko. Mazita, endererai mberi mufundisi. Thank you. Tanga chikutaura about my questions amuchaita pakuverenga. Do not be discouraged nema questions iwawo akanaka singaite, and through those questions you will glorify kunaka kwaMwari. When you come back the second time around, muchaona kuti makutogona kupindura mubvunzo izvi. Nekuti some of the answers dziri kumberi muchawana as you are studying the word of God. Dzimweni dzenguva a month later when you're opening your Bible, unogona kuti kwapandeva nemubvunzo wakati nai, uchiona inga wakutogona wega kutoupindura. So do not be discouraged nema questions aya, write them down. Kuneva neva ine mukana yekuita research right away. Kana waona uine mubvunzo, nguva iripo, get your computer, Google. You know, and my answers akawanda dzimweni dzenguva. And then one of the things that I'm planning on implementing this time
is adding time on our calendars yekuita catch up. Remember, tangachitaura kuti you want to read your Bible every day, right? Kakawanda having a reading plan is what's going to help you. Reading plan ndio inenge chikudza kuti nhasi January 1 uchaverenga mascriptures akati neakati. Sometimes life happens. And ukazenge wambojamba rimwe zuva zvinonetsa manje kuita catch up. Asi ukanga uine time pacalendar pako, it is specifically dedicated to either catching up on missed days or researching my questions awongochiita during the week. It will help you kuti panotanga rimwe week paya, you are not behind. Maybe just 2 more things. Nguva yedu yati fambeni. Prayer. Vadikani shoko ra Mwari imenyu. Tiri tega atimbogona kuri interpreter kana kurinzwisisa. Zvinotoda mweya mutsvene ari anotibatsira. Saka every time we read the word of God, we start with the word of prayer. Ask Mwari, kumbirai Mwari tauya kuzonzwa shoko renyu, kuzorinzvera. Vurai meso edu emweya. Zarurai mwoyo yedu tikunzwisisei. Reveal your truth unto us. Mapedza kuverenga, you close nemunamato as well. And you ask God to now help you as you are going to be meditating on that word throughout the day. Then maybe one more thing, or rather 2 more things, Patafara. How are we going to read the word of God? Padikani pachukwerenga shoko ra Mwari. Remember, ndanganchiti we are fostering a relationship with him. Hatisi kutsvaga justification yeunhu hwedu kana kuti mabehaviors edu. Nekuti tikadaro vedu veka, Bhaibheri rinoshaya meaning. Zvakafanana nekuti ukatora Bible, wobva wanoverenga pane upenyu hwaKing Solomon. Wobva waona kuti King Solomon had 700 wives and 300 concubines. Ukabva wangovhara Bhaibheri kudai, unogona kuti I am justified for being unfaithful. Even the wisest man on earth had 1,000 vakadzi muupenyu hwake. But that's not it. When you are reading the word, you want to read the word in a way yekuti you are going to read it as it is supposed to be read. Urikuda kuriverenga in a way yekurinzwisisa sezvarakanzi rinzwisiswe nazvo, right? Urikuriverenga kuti unzwisise about Mwari, not iwewe. Hausi kuzvitsvaga muBhaibheri, urikutsvaga Mwari. When you are reading the word of God in any passage, whether Mwari vamentionwa or not, you're asking yourself, passage kana kuti bhuku iri riri kutii pamusoro paMwari? Mwari vakaitei? Vaizviitirei? Ndadzidzei pamusoro pecharacter yaMwari? What did I learn about zvinodiwa naMwari nezvisingadiwe naMwari? What did I learn about the identity of God? For example, ukatora bhuku raEsther, unoriverenga rese kubvira pakutanga wosvika pakupera, hapana kana pakambomentionwa Mwari. But nyaya haisi kunzoni gezaisa Esther. Nyaya haisi kunzi do this, do that. In that story, you are still going to ask yourself, what is God doing behind the scenes? Saka mugore rino patiri kuita position ourselves tichitsvaga kunzwisisa shoko raMwari like that eunuch, we are going to remind ourselves kuti hatisi kuzvitsvaga mushoko ravo, tiri kutsvaga ivo Mwari. And then lastly, context is key, vadikani. Tichasangana nezvimwe zvinhu zvatisinganzwisise. Vanhu maBhaibheri akanyorwa kudhara, right? Akanyorwa mudhara and achiita span across nguva dzakawanda, dzakareba, nguva dzakasiyana siyana. Kune tsika nemagariro dzakasiyana nemagariro atinoita isusu. Kune zvimwe zvinhu zvavaita zvatisingatonzwisise muzuva ranhasi. But as we are studying or reading the word of God, we need to understand the full context. Kana waverenga pari kunzi Jesu vari kuti atingape chikafu chembwa kwauri, haungobva uchingoti maiwe Jesu vanga vaine rafu vedu we kutaura rudzi. You need to go and understand kuti vairevei. Zvairevei kana munhu akarifewa kunzi imbwa. Ari kutaurwa ndiani and so on. Bible rinotoda kuti when we are studying it, tinzwisise kuti bhuku ratiri kuverengeri rakanyorwa nani?
ko passage sei yakaiswa mubhuku iri zviri kuenderana here nezvazvaitika pamusoro nezvichaitika pamberi? Zvakanga zviri kunyorerwei? Kuti who was the information yainyorerwa ani? Handiti who, why yainyorerwei? Okay, ko author akanyora, what was their writing style? Zvakanyorwa rini, when, right? Iri bhuku nderei, or passage nderei? Ibhuku rewisdom here rekutipa uchenjeri? Ibhuku here riri historical, riri kutiudza zvinhu zvaiitika? Kana kuti what we are looking at are promises, zvivimbiso zvaMwari? So zvinhu zvacho zvakawanda zvandinenge chida kusiya nemi, asi ndinotenda Mwari vandipa mukana iwowo. I am hoping kuti mugore rino ra2026 we are going to stand on the faith yemurume weku the eunuch watanga tiri kuverenga, the Ethiopian eunuch. I'm hoping kuti tichava nechivimbo chekuziva kuti kana Mwari akava faithful to the Ethiopian eunuch, akamupa revelation as he was reading the word of God, that same God, the one we serve, is going to be faithful kwatiri. Achapindura, agotipa revelations dzatisingazive, agotitendera kuti timuzive first hand. Taramba Mwari watinonzwa second hand, takangomirira vafundisi. Taramba Mwari wekuti tiri kungoziva kapeace kake. Toda kuziva Mwari for who he truly is. Ngatinamate. Ishe wamasimba ose, tinokutendei Baba nechipo cheshoko renyu ramakatipa kuburikidza nebhaibheri. Manga muri kutirangaridza muzuva ranhasi kuti muri Mwari vanopindura vana vavo vakazvininipisa, vakatora nguva yavo kuva sincere kutsvaga chiso chenyu. You are God who reveals his truth to us. Mwari vanozarurira shoko ravo benyu mukati meupenyu hwavo. Baba, tainamatira mumwe nemumwe ari pano kuti gore rino akwanise kutsvaga chiso chenyu at a level that is higher than they've done in the past. Baba, patichange tiri kuvhura magwaro enyu tichida kukunzwisisai, may you open our eyes so that we can see you. May you open our hearts so that they can be receptive of your word. Baba, batai pfungwa dzedu Baba, and help us to be not to be distracted nezvinhu zvenyika zvinoda kuuya kuzotivhiringidza apo tinenge tinoda kunzwa shoko renyu. Help our minds to be alert. Baba, tinokutendai neshoko renyu iro rinotipa uchenjeri, rinotipa kunzwisisa. Tainamata Baba kuti gore rino bvisai minzwa yose, bvisai Baba minganidzo zvose zvinogona kutikanganisa pakuva vanhu vakatendeka pakukutsvagai rimwe nerimwe ramazuva. Vandutsai upenyu yedu tenzi and transform us each and every day so that we can be more and more like you. Baba, we thank you for your knowledge. We thank you for the understanding that awaits us. We thank you, Baba, for clarity and strength that we are going to receive from your word. In Jesus' mighty and precious name we pray. Amen.